Chitungwiza yekuti zokune munhu akashayika ashayika kudaro vanhu vachibva vati no anofanira kuti anovigwa. Munhu akuenda kunovigwa vasvika kumakuwa munhu kuti avigwe pakabva paita munhu akabudirwa nemudzimu ari mukati mekutaura chinzi ndiani kumudzimu abuda zvikanzi amundizivi here. So shoko raitaura chichinzizwa amufaniri kuti murasirire munhu uyu, munofanira kuti aende kumusha, aende kunovigwa kumusha. Vamwe vakati vamwe munoziva pana vanhu vakawanda vanotaura zvakasiyana. Vamwe vaitaura mashoko ekuti kana mudzimu uyu wanga uripo waregere munhu achimbosvika pakufa wadii kumuchengeta, vamwe vachitevedzera kuti idhimoni, vamwe vachitevedzera kuti zvipambo here chii. No, mudzimu uchibva wazoenda. Mudzimu waenda kudaro vanhu vakazama kunetsanetsana vari kari mukubvunza nyayo kusvika vati ngatiomberere zvakare mudzimu udzoke unyatsotudza zvakamira sei. Mudzimu wakazama kuita zvavada kuita but mudzimu anoda sei havana kudzoka. Yakwana nguva yekuti kunzvizvo vakuda zvakare chimusina chinoda kunisa kofini mukati chete tatitaridza kuti chaoda kunopinza kofini mukati. Mudzimu wetuku zvakare wega muranda uyu ndobvasimuka nemudzimu wake ndokunopinda muguva macho. Akati uku munhu afana kuti avige kuno, anofanira kuti aende kumusha. Ende chokwadi kubva ipapo hapana munhu akazovigwa wakagara tengo risizvo zvaitwa zvese vakabva vatotora mutumbi ndobva vadzorirwa zvakare kumochwari then wazoenda kumusha kuenda sei kwaundovigwa. Munhu anga ashaya uyu munhu rudzii? Munhukadzi. Kufa kwake mungazive kuti chii chakaitika? No, akafanana nenzira yeaccident. Yeaccident? Yes. Okay. Baba Isabel, munhu akabudirwa. Yes. Kuti musarasirire munhu ngarege kuvigwa muno, aifanira kuvigwa muHarare. Aifanira kuvigwa muHarare zvikanzi ngaende unovigwa kumusha. Saka mutumbo wakatozoenda kumusha. Apo guva ranga ratotengwa. Munhu aitoda kutoti bhokisi ritodzikiswa zvikanzi kwete. Hey, so panyaya iyi manje handizivi kuti chivanhu chakafanana necho chiripo here sokuti kana pabuda mudzimu uchiti musaita izvi, kana kuti iye mupenyu wacho akafa wachona akasiya taura kuti ita izvi, zvinofanira kupikiswa here kana kuti asei. Ende kuti muzvizive kuti zviri kutaurwa nezvechokwadi chii chamunenge maona. Iye mufi pane here mashoko akasiya taura kuti ndiri kudaka kuti ndinovigirwa kumusha? Hatina mashoko atiri kugamuchira akabva kumusha, akabva kumufi. Mashoko akangotaka kubuda, vanhu vese vakarongeka pane zvakaita, asi mashoko akangobuda pakataka kubuda mudzimu kuno mumwe. Mataura pamataura nyaya iyi kuti mudzimai uyu akaita tsaona, akaita accident achibva azofa ari munzira kuenda kurufu. Chokwadi. Hey! Muri yeZimbabwe muri kunzwa kachakaitika icho chekuti munhu aidaka kuvigwa, pane munhu akazobudirwa zvikanzi hazviite kuti murarasirire munhu, anofanira kuti aende kunovigwa kumusha. Vanhu vakapikisana zvikanzi aiwa munhu ngaavigwe, tatotenga guva kudhara. Munhu uya achibva atopinda mugoemo makagara muguva zvikanzi ane nharo ngaaite, ngaadzikise kakofini. Vanhu vaka Bozho nakanyemba murume wekufamba nembudzi wekumasvingo uyo akaromba kana kunoku kana kwedu kuHonde Valley aripo murume anofamba nehanga, ndinonzi baba waJunior Chapepa ndiri paHonde Valley. Anofamba nehanga baba Isabel. Tekatinzwe wamuka seiko Dani ogore jana mapfumo zviri kufambira James Maburutse. Daniel Maburutse, hanzi ndakachibata chimuti kanyemba.